Pasi. Just like what he has done today. Anakuya. Don't scare yake. Issue essay surrounding this that to fara tunasema mawana na pamuchete ngatuputsa. Issue essay sana nguva inotangira pakugara kubarika amaipo kunyepera chama. Pakanga asingagari barika mukadzi yakanga ari nomu. Kunyepera. Ini ndinotati gari pamashete na mkombo. Vanogada kuudza. But gepi nekusira nokuti ndakakutuwe dani. Dani kaita kumba. Akurongo kasingafara. Ende iwe waenda unokura dare ndinomambo futi kuti mambo kushawa kutonga. Sasa ndakakupa mukana kuti kana warifiwa na DA kuziva kwabushu ikachibate mukati medare mukoma wako ana kusvika mwana afa tikati tafola pa uyato waenda kwa wimbo kusvika mwana avegwa kumusha mwana uyu kumbutsa mvura tikanga tiripo padasisa pauwembi aita kabatwa iswa kukari kanda ndikunyepeneba kusvika atorwa mwana kusvika atorwa kusvika aradzikwa akazoradzikwa after 4 days of practice ndakukuudza nokuti nyaya idzi ndakazitira mukoma wako iwe mafungiro angu inini kuti whatever chakaitika kune murume kune mukadzi mukoma wako chakamushoka uyezve pachakaitika anotya nemunhu akachiita uza ndakukudza ndakungozvitaura nokuti ndaona tumese makagara apa munogona kunongedzera ndakati mosa iripo unogona kunongedzera apa kasi mosa iripo inoda kuti mutsvage kasi ndoda kupa gepe kuti mufambe nokuti ndozvinotinesa mushawana nyaya yenyu yataurwa namanager yakataurwa nevanhu vavaishanda navo kuti ayo mukadzi anouya kana auya anosvikochallenge anosvikoti uyu ngaabupe pamubhedha kana akaita 4 days mukadzi wake chayanenge asiri pai mumba uyu kana auya nezvaanopungaizira handizii ndiri kutaura zvaitaurachi vanhu itsinhira zvataurwa nababa avo saka nawo iwe wakwira dani handina kukurambidza nditokongara mukana wavo imi mairamba kufamba kai aiwa ndiri kutaura kana ndamasunga dhamizi mairamba kufamba mairambirei chekutanga changamiri ndechekuti handina kuramba pataenda nevanin'ina ndakaenda nevanin'ina vangu tumwe ari kuamerica nomwe ari south africa kuenda mushiraini titora hanzvadzi mambo wacho akati ndinogona kuramba uye haazvizive ndozvandikutanga uye haite sei mukoma wake ndivo anozviziva ndida kumbopamidzira tabva kushiraini vakazouya kumba kwangu vachiuya vakaenda hanzvadzi yangu nemunyai nemukoma wake uye asipo ndobva tagara kumba tichitandara zvakanaka tichitandara kudaro ndakaita mubvunzo vandabvunza mukuwasha ndikati mukuwasha pamwe ndingakuramba ndichitaura nyaya ndichikutarisa kutaura zvawaita sei zvawauya nazvo kuuya kwawaita panapa ndaona uchiuya nemunyai newe mukuwasha nehanzvadzi yangu pane zvinhu zviviri kundivigira pfuma yangu kana kuramba hanzvadzi yangu ndichimutaurira mukuwasha izvo kanzi aiwa baba tangu kuvhakacha nemunyai ndini ndiri kuvhunza dai uriwe kana hanzvadzi yangu uchivhakacha ndinonzwa kusununguka but ukavhakacha nemunyai ndinobatikana dai wanga wandisunungura papi ipapi ndobva tavhakacha ngatigari ngatichisununguka titaure vatatoa mangwana usinda rupfuma ichita se tichienda ichokwadi kuti akatora mukoma wake ari kwamanyoro kwanyamaropa munhu mukuru tapinda mumba takataura mashoko pa ndavapa zvese mukoma wacho akati ndakurira bva chipadani ndosaka achimhanya ivo vasingamhanyi nokuti vakaona kuti pakutana kuzorana nyaya iri kuwakunda changamiro chekutanga kuti ndikuzivisei kuti pamwe ndiri zvinongo mupurisa wenyamamutuma uyu akauya kumba kwangu nemupurisa wezeta raP vasvika nemupurisa wezeta raP ndakati kuti sei wauya nemupurisa wezeta raP ini ndiri ordinary person just an ordinary citizen akati aiwa ndiwa ndinofamba naye kuti kunokukure saka kusango saka ndati ndifambe nemupurisa wandibatsire kuita sei kufamba ndikati alright ndakatora maaudios aisarangurwa zvekudzamisa hanzvadzi yangu maaudios anotangura kana kuti zvakabva panapa here pazvivhidhivhidhi zviri pane iri paYouTube ichibudisa picture yake iyeyo kuti part 1 ndeyekufa kwemwana
part 2 yaitaura kuti kune mukadzi ari kugara mupasi pemvura anopota achipinda achibuda ndo panga pashayika hanzvadzi yangu manje ndauti pashoko kuti hanzvadzi harisi kuita sei harisi kuona mapureti taona midziyo yake iri panze pedziva. After 7 days ndo pandakauti kuti hanzvadzi yenyu taiona mvura yashayika ndo ndati aho ndiangane midziyo yaka chii chakaitika zvikati zvakabatwa negaro ndo ndati alright tinosangana kumochari mangwana. Ndakaudzwa message kuma 6 mangwana the following day ndakaenda kumochari handina kuona kana kuwasha kana chii ndikaenda ndikandatora mapurisa ngati ndimutsa hanzvadzi yangu ndo aidentified kuti ndiye iri pamwe asi ndo ndaenda kumochari ndakavhurwa mochari ndakamuna rubhegi mochari atende ndakanditora semunhu anga ashata akanditi bhegi rinovhurwa so ndikati no problem abva abuda abva andisiyira chitunha mumochari patebhuru ndakavhura bhegi kudai ndikaona hanzvadzi yangu ine depression panapa ndikaona ruoko urwu rwakadambuka nepanapa haruna kudambuka nepajoinga neapa gumbo iri hapana maziso hapana ndo mandaona gumbo rino iri futi hapana asi rimwe gumbo iri akagonya kudaiwa akagonya munhu atorwa negaro agonye so garo iri dambo ridye munhu richisiya mapisi hakuna zvakadaro. Maexperience yepandakamboshanda inotaura garo rinozvuwa rinokubata rakadai hati zvinokudzvanyirira panapa saka unofa kuita straight but zvokuti munhu akagonya akadai ozonzi futi tamuona ari pamusoro pemvura achifurota garo rinodya rosiya musoro harisiye mutumbi wese yakaita mubvunzo ndobva ndati zvakanaka sekutaura kwenyu ndoda kukuchenurai ndakutambira kutaura kwokuti hanzvadzi yangu yakabatwa negaro asi ngatiendei further than this nokuti hamuna kumuona achibatwa negaro. Ndiri kurequesta government pathologist kuti aite postmortem kudecompose the body hazvina kuvafadza nokuti ndaida kuti vachenurwa kuti panyorwa kunzi haana kukondwa haana kuitwa sei saka ndaichenura ivo asi ndaida request musi wa24 after election mapurisa akati tinopedza svondo after election toenda kupostmortem kuparenyatwa kuna government pathologist ndobva ndaenda handina kuenda newakuwasha vana kubeda ndakaenda ndika nehanzvadzi yangu tosvika kwakazvika mageta achibva aenda tikanzi tinozoita futi next time hashandi aitiwo next week vozoitwa every thursday yakateera yacho ndakaenda kuparenyatwa postmortem ikaitwa hapana kunyorwa zvegaro hapana kunyorwa zvegaro changamire saka handina kumboita shumbu ndakataura nehama dzangu nanaamai ndikati zvokuramba tichiita pesu hazvina zvinotipa izvi ezvino taziva kuti harisi garo ngatizororei zvenyu ndozvandakavatsana ngatiende tochengetedza chi mudzimai akati mukwasha wedu uyu akaroora toenda kochengetedza pasi akaroora hapana problem mukwasha wedu akaroora ngatiende tochengetedza murunyararo pasina kana dambudziko ende zvinhu izvo zvakaita sei zvakaitika pasina dambudziko but kutaura kunotaurika mani handizivi kuti zvinombobva kupi zvekutaura pano zvichibva kune vakuwasha ivava paakandipurisa payoutube haikurire muzimbabwe chete munhu akatanga kundizivisa nezvekuyoutube munhu ari kuamerica ninongo mukome mamboona here zviri panapa kuti nditumire ndida kudownload nokuti hanzwa vechechi kuti vakutaura amandirezi ndimi chaiwocha uyeyu kwete umwe munhu iyeyu ndiye aitaura nepicture yake saka inini handina kumboramba kuya kudari ndawe nokuti haana kuziva kuti pave nemukomo wake mukuru zvinitenderewo nakuti part 1 zvinitenderewo yapart 1 yavo ndazvinzwa ishu yesinongopera kuti ngatifambire mazindongoro ini ndoda kuziva kuti mwana waichichikaiti mazindongoro chakadya kuti mwana wokutanga uchiziva ini akazonyura pamusana paichi mai vakanga vaita zaraiso akazonyura mumvura pamusana paamai vakanga vasisazai zvavakuita mwana akazoa saka ini ndinongotaridza kuti mweya wakanga uri pana amai ndo mweya ukaparadza mwana asi waipa ndokuti ndoda kuchenesa imini ndoda kuchenesa mukwasha asi panapa ndine problem 1 mukwasha akusunza nyaya iyi vamwe wakasiva zvichamunesa ndakamuti ngatifambe unozvikuona izva ndiwe uripo panapa pachakandwa bhacha nokuti bhacha handiitira apa muri kuenda kupi zvandakuudzai nezvamunoita apa vakandwa bhacha asi wakadyiwa nenjuga ndizvo ndizvozvo
tinozouya toipedzera mudare. Mupurisa akaita nyaya yechitoshi handizive mune month yese makada kuenda nhasi mangwana kana makaita 30 days ndezvani chandinokuda chiri chokuti varumavo vawe nechi mabvuma kuti achisigara mabvuma kuti zvinhu izvi hazvizomushameni. Handina kuramba chakutadikote zvakanaka ndakamuti famba ayo ndikakupedza nditauro ndipeuta kana wandibata unouya kuzondiudza kuti atezvipandamutsanangura inini ndakangana kuti ndipe rekodha nokuti unozondichinjira mangwana. Kana wandibata handikuripisa kuti wandibata ndini ndakupa mvumo nokuti zvakabatwa nana baba ina handite sei handizvizive chitomutaurira asi inini maonera handisi kuda kunongedzera mumusha mako handidi nokuti hanze dzangu kuti ngopenga chiti apinda mushamani mako ita administration yacho wega. Alright. Amireka ndada kuipendera ndezvazvo kuti miro kana mushamenya kana mushama bangu kama unyape kana kushirana hapendi kana kushirana hapendi andisizo zvakabata na baba asi kana mushamenya saka mese uri masuspects imimi manongedzera indirect uyu anongedzera imimi kuti hapana pangambonwa nemupurisa wamambo isusu tiri vanhu peace tine mupurisa wezitherapy is either I'm so comply kana taona kuti munotyisa ngemuseve wemasamu in the eyes of the system ndizvo saka anyway izangu tapodzitaura nyaya iri kunzwa kuti ndianizve nyakasoka namangirazi tokupai mukana kuti mufana uye aende wega ane musini mupurisa waanoenda naye munonyora maminutes enyu kana makada kurekodha kasi tozoda short form anosamaraiza kuti sainirana handiti chine basa itsanangudzo zataura chapapa chinyiki chemisana ndizvozvo nayamangirazi all the expense yemukwata ndiye atanga nyaya idzi ndianofanira dzikumbira ndizvozvo chamukumbira chimbro nyaya yemaexpense yamataura makumi ayo ndoziva pamaexpense invini panhamo ndinototi panzipota vabereki vangu iye handizive kuti pachivanhu unomirira kuti mukwasha ukumbirwa here kuti tipewo tsoka kana nhamo yaitika mukadzaro wangu ndinoita kuti atezo rangu wafambiswa aiwa ndizvozvoka saka pamataura ipapo matondigonera kuti ndino unofambidza yakasvika asaka zviri muprocess katibochipe mukana wekuti maziso akanga asipo pana ndakapamudzira zvakari kutyisa uyo handizive ndoda kumbotsanangura zvamuchangamiri handizive asi kutambira kwandakamuta pamba pangu akandoona mukasvika muchangamiri mutoti ndini mushando wepapurazi handisiti naimvuru isi takatsvaga nyaya here hatina kutsvaga nyaya kasi kana taipuwa maityisa tinotarisa iye mupurisa anotarisa safety yake mupurisa wangu handizivi kuti akazvoronga sei ndosaka ndati pamwe iyi ngatiisiyei masevhe wamukaita hana basa kasi kwaini nhanga nyaya ndekuti uyu ari kuti atizoramba watambire munhu tifambe pamwe chete tuti ayo kose maimborambira chiko imuti ayo wakawandinanga pamwe ndini kongumusha kwako ngatifambei ngatisirei panapa indaingoramba chete nokuti zvaitika musha make mairamba kwete kugora kwete kunomwezvo mumusha make asi mairamba saka mairamba ndinofambire zviitika musha make saka wafamba watanga wafamba iwewo ukandibata woya uzonotitaura tainzwa changamira nokuti anononyepera zvakatibuya zvakatizoda nyaya inofamba kuti vanhu vaviri vadenhana ini chandaichikubuya mambo veti uyu ndiye ari kuramba achidarika nhasi mambo pakubvuma kuti ende munonyatsotsvaga zvinhu zvibude pachena semagirazi yavona kumbona zvipadzapo kuti kunoniduko mutsanangurwa zvakanaka ndanida kubvunza kukomera kuti kana makuenda kunofamba ukuenda wega here kumuri yako achikutaura kwatezva kutora vakoma vangu isirani
Nomuridzi Mukadzi. Nokuti ukapasiya ipapo inokuremera mangwana. Zvanzi zvakaenda baba pamakaita zvese kuzotora hanzvadzi yavo kubva kwaikanga yaonekwa kuti yadyiwa nodhaive iri pabhiriji apo akatakura basa rese ndiyani imakatakura zvakanaka pareketa vari kuzeri ari kunyeba anotakura pamusoro ichanami nyaya yavari kutaura ndeyekuti isusu ndii ndakafambira masea divers akaita basa rese ndikaizvifambira kusvikira tatakura bhodhi kusvika mumochari taisa mumochari imwe process yakanga yakuitwa nehurumende nokuti ati zvavakatoda kuti takataziva kuti chii chauraya munhu isusu ndakatoudzwa ndini naassistant inspector kunzi imimi chimbomirai vatange vanati zvavapedza program handina kuita ndega varipo assistant inspector ndivakandisitopa inini ndimbomirai mune kwandikaso kana vapedza tichakuudzai kuti chiende mberi ndamiswa baba vakazogona kufambira kuenda kuparire nyatwa vachitadza kufambira munhu achiri mupenyu mukuwasha aenda kunotaura kuna baba zvakanyanyorema tinobatana nato zvakanaka asi atezvara vakazoramba kufambira hama yavo achiri kurarama vakakwanisa kuzofambira chitunha charumwa makumbo chafa musazopinda muzopindwa kusouth africa kana mambo ataura chandinokumbira kubvasa taure zvokunzwa mazira ndikutaka iyese vanda zvokunzwa ndati ndakaenda kugora nevaningi kuti tichida kutora hanzvadzi yangu mambo akaramba akati ndinogona kuzvipedza saka ndasira kuti handa kufambira se makuhwa anotendera muvhireji handaita kuti amusokachenedzwa hanzvadzi yangu zvaitaurwa zvese pakuguwa ndizvo zvaakutorwa naamai avo saka hatidi izvozvo amangirasi munotenda munotenda nyaya indayo aiwa zvamatotsangandoenda nokutenda kuti isusu kana tichiona tine two sides both sides of the story hapana wrong handizvozvo hapana wrong tese tiri wrong and two wrongs doesn't make one right ini ndakava munhu ndakati ngatinzwanani imimi handauma hapana munhu wandati mundane mosha ndatifambai hapana chataura ini kandataura endai kusangana muswa 3 mune mukana munobatana nemufa chaura zvapera maita basa Leva